Damira pamberi pedera maboga. Damira pamberi pamaboga. Yesu chokwadi. Yesu zvakataura chokwadi. Pachabatwa nemhosva. Mwana alibatsirwa. Mwana alibatsirwa. Pamusoro ichi, pamusoro emakutotaisiadaniwahisiwa ini ndaya pano nekutambudzika iri mhosva yatoni pangura kandiwo pandaishanda 59 na 8 inini ndiri mabhobhirizi ndinobva kwazendi kwamakabheri wadi 3 mugore ra1988 musi wa10 March ndaishanda Christian Highlands. Ndichishanda Christian Highlands Tony Mpangura ngani musecurity na Elias Chibuma vakasvika ndaisenda muvillage yeutore. Tony Mpangura kaya ushedzwa kuna manager kuofisi, saka ndakabuda tikatorana tichienda kuofisi. Tisati tasvika kuofisi vakangondibata wati chubva wandisacheni wandipia vandadonha pasi vawandise mbwiri 10 March. Saka ndanzwa nekungofamba ndienda muzvipata izvo zvindakabva kwamudasondapera musechitatu ndakatosvika zvekuharare mumashure mudaimbosvika kwasanganza Tony Mpangura mwana wakadatsvaga sinima wasanganza ndakambosvika nasabhuku sanganza ndikasabhuku sanganza ndine munhu ari kugara muvillage neni dambudziko riripo taishanda Christian Highlands vakandikuwadza bhuku zvino inini mari yapei kambani yakati chazokubhadhara mari kana nyaya yabva kukoti saka ndiri kungofamba mari hapana kukoti zvechokwadi takaenda inini kukoti muna 96 ndopatakwamutare takaenda kairi kupenharonga takaenda kamwe chete muna 96 ndopatakagumisira iwo wakazoenda kechipiri patakazoendaona sabhuku sanganza ichitaura nyaya idzi ndopakati tisu takatopiwa masama iriwai ini hapana zvinezi saka dambudziko rangu nderekuti ndarwadziwa. Pandova, matunyaya yake 1988. 1988, 10 March. 88, yani 37 years. Ndinongo pambadega mari handisina mai wasvika pakutoka. Vaingochekwa kuti mwana wangu. Alright, is right. Wanga kutorera. Wanga ri kubasa. Christian Highlands. Wanga ri washanda Christian Highlands. And imimi chawanga kusungira ichi. Mhosva chandoizi kutomubvunza asi chandakazobvunza Tony Mpangura rimwe gore ndobvopini ndichingoona kunditera konaisa Mpangura mandikwadzira chii chamakandikadzira gumbe ndakazvawa ndisina chirema chii akandisusa ndikati mwana manager usiti kuurai ndosaka takaita zvakadai ndo mhinduro yakandipa Tony Mpangura. Saka imimi after wakushaya makazomboenda here kumapurisa. Mapurisa angatoripo zeta rapita hapana zvari kwaita hawana kutombosunga. Then pamakaenda kukoti kwakanzi chii? Kukoti takatwa iwo vakandiye akazoti tine masamona takaziti tibhadhare timbebhokisi. Kukoti kwamajestic kwakanzi chii? Kwamajestic kwakanzi chii? Inini handina zvandai ndakapirwa ndaitofamba hamuna kuenda kukoti. Kukoti ndakaenda kwamutare penharonga ndakaenda chavakandiudza kukoti vakati tichazokuudza saka ini ndakangoenda kungofamba hapana zvandaiziva nekuti izvozvi dambudziko rekuita kana izvozvi ukaita mhosva iwewo usina mhosva ndiro kuvharirwa. Pamusoro changamire pamusoro idare ndinonzi Tony Mpangura mebhokisi zvechokwadi ndomuziva taishanda tese Eastern Highlands. Ini ndakandiri special constable uyu ndaingomuona ndisingazivi kuti ari kushanda here aigara muvillage 3 ndichigara muvillage 1 uri musi wechitatu 10 March 1988 ndanga ndarara pajuti ndabva kujuti ndapinda Eastern Highlands vandanga ndachishanda zvindiri kare kuvillage 1 ndakadarika nemuvillage 3 ndakuda nopedza kombo nevillage 3 ndo pandakapesana namai avo chibva kuofisi vachimhanya ndakatovatsaukira vakapfuura pandiri pano nokumudhorobha. Kumashure kwavo kwakaburikira munhu ainzi Elias Chibuma
mugadhi wataishanda naye achimhanya. Ndakamira Elias akandipfuura. Mumashure make makanga muna manager vainzi vacharangwa, vakabva burikirawo vachindora ndakamira. Vakati Tony Mpango, batsirana naElias Chibvuma, mundibatire mukadzi uyo ndiri kumuda kuofisi. Sema instructions handina chandaikwanisa kuita. Handaikwanisa kubvunza dada musungirwei chaivepo ukaiwa kubata munhu woenda kuofisi sekuti wakatakaekwana manager. Ndakateera Elias achimhanya, inini ndiri mumashure make. Mai avaimhanya vakananga kumba kwavaigara village 3. Vakabva vadonha village mune matombo, vakabva vadonha nevaroerevheri. Elias achisvika akabva vaisa simbi ruoko rumwe chete. Inini ndichisvikawo vaikakadzana Elias vachiramba kuiswa muruoko. Chokwadi ndakavabata kuti vaiswe muruoko. Vasati vaiswa ruoko rworo rwechipiri, mukuru wemapurisa eSt Helens ainzi Kaunda akabva ngoburikira kuti akamunzwa chikakarara. Ndobva asvika akati akumana hoho mirai. Ndokamira. Asangaiswa ruoko rumwe chete simbi yacho. Akati bvisai munhu simbi. Ndobva zvikanzi nyaya ndei. Ndakati inini ndangoziva manager kubatsira umwe wangu kubata kusunga munhu ari kudiwa kuofisi asi unyatsoziva. Vakatanga kutaura vese nechimararo chirudzi chavo, vakanzwanana handizive zvavaibvunzana. Mukuru wemapurisa akaunda ndokuti no ndondovaira kumana chiendai henyu kuofisi ndichauya naye ari kuda kusvika fodya yake yekuti munhu vatatoenda. Ini ndakapfuura nerwendo rwangu kuenda kuvillage 1 kwandaigara. Elias akadzokera kuofisi. Zvakaitika handina kuziva, asi tiri mukufamba ndakazobvunza Elias kuti kwe mhosva yatanga tinzi tisungire munhu yange iri yei. Zvikanzi aiwa yari pana pamupangura mebho ai kurapa tuvana chepamusoro. Paita breakout yevana vanokwana kuita 7 vashaika muvillage muno. Chechipiri haasi kusenza, saka kambani iri kutiwo vanhu vasingasenzi ngavabude mukombe. Zvakanaka ndakapfuura pano. Ndakumba pakaita 3-4 days ndakaona mapurisa asvika. Zvikanzi Mpangura uri musungu akaenda. Ndikati ini ndakabva kujuti nezuro. Zvikanzi hauna kuona here mudhari mwebhoti kuti zita rako ririmo. Ndikati handina kuzichekera. Zvikanzi irimo. Ndakauya kuzotora mastatement panapa. Nyaya yamebho. Mebho kudii? Zvikanzi makamurova. No problem. Pana zvekuita ndo vanatowa patama. Ini pachangu ndakatowa angu inde. Elias Chibvuma akatsvakwa kwanga ari kujuta akadirwa akauya akatorwa matama. Manager akaenderwa kuofisi kwake Charangwa akatorwa matama. Ndarakaunda akanga aita kuti zvo atsunurwe ruoko rwacho akatorwa matama. Mai ava vachinzizvo vanga vatorwa mawallet nemapepa ekuti vanokwana chiremba Dr. Makinani Bond. Ndobva vaendera. That was 1988. Up to 1996 havana kudzoka nemapepa ekwachiremba kumapurisa. 96 takaona message okukotawe nemapepa. Andinawo pano sehombo achidhimanda 11,000 kwandiri. 11,000 kuna Elias. Takuwa mapepa wataenda kuna manager. Manager, taruwa kane mapepa kucivil court kwamutari. Zvikanzi yazvo nyaya tuizive. Ko imi makazodii? Makazoendera kukoti. Handina kuendesa kukoti. Because tainzi mapurisa akati vachatiziviswa kuti tichadiwa here kukoti rini. Saka mapurisa aya hatina kumboenda kukoti. Torai mapepa muende nawo kupersonal department. Takatora mapepa tikaenda nawo kupersonal department. Tikaona wewarfare tainzi vamuguyo. Zvikanzi aiwa mirai ndibhuke personal manager. Personal manager anga aripo vainzi vasizvo. Ndobva vabhuku ndovatapinda. Ndovatavatidza mapepa. Ndikati ndonyaya iripo iyi mebva rokudhimanda 11,000. Pabasa riya ratakaita rikunofunga munoriziva. Zvikanzi no problem. Endai kuaccounts munoona vamuzvizwa. Ndovatasunga pataenda kuaccounts nemapepa acho. Takasvika vanhu vakuenda kulunch. Tikagarira stoko. Vamuzvizwa vakadzoka muofisi. Tikapinda muofisi. Tikavaratidza mapepa. Aidhimanda 11,000 kwandiri, 11,000 kuna Elias. Vamuzvizwa vakati nyaya ndoiziva. Mebha akaripota nyaya iyi mapurisa. Makazodii? Hatina kuzoenda zvikoti. Hatitombozwa kuti nyaya chakaperera pasi.
Sitakangonzikana nepo adzoka mapepa ake kwachiremba ndokuti nyaya iyi ndikoti zvikanzi haisi nyaya muri kudiwa rini kukoti kwacho tikati chisamoni chikungotaura nyaya zvekuti vakungoda 11,000 kwandii 11,000 mera aseta kwati andina vamuzviziva imbobudai panze ndibvunze vachagwedera kusenchai kuti nyaya iyi kungofamba sei ndobva tabuda panze ndobva vafona kwaruda vachibvunza ofisa nchaji akati vakomana vari kuziva ine nyaya mupurisa aita nyaya ndikati ndichiri kumutondera ainzi makanjumba ndanoita nyaya zvikanzaiva makanjumba achiri panazvo regai ndibvunze makanjumba kuti nyaya yakazogumirei makanjumba akatsvakwa akapa zvaaitaura akati mukadzi yeyu tiri kutomuda ukama because takamupa mapepa ekuti aunokwana chiremba tikamupa mawaleti ekuti akwire bhazi asi haana kudzoka nanhasi muchiri kutoondera here shefu kuti dhoketiro rakandinetsa panapa painspection chizvo yatora nguva yakareba tisina kuactiona dhoketiro vanhu zakati zvayozve nyaya iyi ichiopen kukoti kumapurisa isati yapera saka ninga muchinzi munoda kusibva koti haisi nyaya tinokupai mari yebhasi muenda kusibva koti taidiwa musva 14 December takaenda tikapiwa mari dzebhasi tikaenda kusibva koti kwamutare first day havana kuuya mari yavo koti pakadedzerwa register tikadaira takagarira kusvikana kuma12 magweta ake yange amaoko memagweta vanagonese ndakakaidza vakati munhu wenyu ari kupi ndikati aisasi munhu wedu munhu wenyu kazvimimi shefu bcause ndii muri kudzirana naye sichingori wasungu hatingazive kuti aripo ndikati handei kuofisi vataenda kuofisi munhu haana kuuya chakuzivisai mukufamba kwenguva asi anotarisirwa kubatwa nedefault bcause haana kuatenda koti yacho ndobva tadzokera kuisinyaya tikanongota zvekupesinaro kuti ndo mafambiro ataita pasina 4 days ndezvinyakuti akauya zvine mapepa yaatachwa neaffidavit yaakanyoresa iyi achiti akanga akundikana kuuya musi wekutanga kudaro nekunge anyeperwa naclerk of court madetsi chichi ndobva tapiwa zuva rekuenda kudaro ndikataura zvekukamba ndikati ndo mapepa ataanawa tikapiwa mari yekuenda kukoti ndobva taenda tasvika kukoti takagara takasvika ma7 ma8 achisvikawo court register yakadedzwa tikadaira magweta ake vanagoneso ndatakaidza vakauya vakati mapo meseri tikati eta zvikanzi chingwa yekuofisi tikangoda kuti kaparadza nguva kupinda mukoti yeti nyaya iyi yakapera kare handi yekuofisi toitaura nyaya yacho kusati tapinda enda muofisi iye aripo akagara nina Elias takagara akatsanangudza zvaakatsanangudza isusu tikataira nyaya yacho tikaudza magweta ake tikati isusu tikushamisa kunoka kuklema mari kuti tumbadai but tine dhoketi riri kumapurisa chiri open isati yaenda ku asati adzosera mapepa kumapurisa kuti nyaya iende kudai magweta ake muofisi memagweta ake vakamuti wakatinyepera mwepo ukati vanhu ava vakabvisa fine saka unotodzoka kumapurisa unosimudzira nyaya yako ndobva adzokera zvekwaruda kusimudzira nyaya tadzoka takanoripota zvekukambani nomafambiro ataita 5 days later purisa akafona personal department kanze vakomana vaya vanatomuka mwana area date rekoti kupenharonga rabu tosangana musi wechipiri koti ngavasauye nepano vasungwa ngavatsvake mari dzavo dzebhasi kambani yakatipa mari yebhasi tikaenda kupenharonga tasvika kupenharonga handini ndakanyoresa vacharangwa kuita mboo yangu handini ndakanyoresa vakaunda kuti ite mboo yangu handizivi kuti vakanyoreswa nani but vacharangwa vanga varegedza basa vatoni 7 years varegedza basa vakushandisa kuchimanimani but mapurisa vakateera vanosamona vacharangwa takangona vacharangwa vasvika nemotikari yavo ndarakaunda anga old person anga no almost 88 years takangona akusvikawo vachiperekedzwa nemukadzi wake ndakarwadziwa ndarasvo yakabata tsvimbo takapinda mukoti akatanga kuzoonyaya apedza vacharangwa vakadedzwa sewitness vakapinda vakatsanangudza akati aiwa inini ndini ndakatuma vanhu kuti vabate munhu asi paakadonhera ndanga ndisika but mukuru wemapurisa akauya akanditaurira kuti ataura naye kuti uri kuchemei akati ndarovera gumbweri padombo ndakaona ndakadedzwa akapinda mukoti
akataura kuti aiwa muzukuru wangu mai vake ndikavaona ndovati 100 ichokwadi ndakasvika asungwa ruoko rwandii ndakaita kuti handisisi ndikati mapurisa chimusiyai chavaenda ipofi ndakabvunza mwana wanzvadzi yangu kuti uri kuchemei akati ndarovera gumbo iri padombo uri kutizei zvandakandauya kuzvikora futi nawe akanga adedzerwa kuofisi yange iri nhayo abve mukumbo nekuda kwechikonzero chakanga chanyorwa ripoti naDr. Makinari panyaya yechiwana zvanga kwavo handingaoni munhu adaidzwa kuofisi kuti ataura kuzi chibuda mukomboni hauchadi kugara mukomboni munhu iye akutiza wotozi mubatei mapurisa mamubata mumwisa cheni mumudzosa kunoko inini ndinoda kutaura chokwadi pamberi pavaitaurirana nyaya handisida kuitonga nyaya asi ndoda ndingozwe chokwadi nekuti mutaure chokwadi handizvo hazvimake sense mabambo kuti munhu adaidzwa kuofisi kuya kuti uyati kutaura kuti hauchashandi panapa imba yaugara chibuda munhu otobuda muofisi mumwe akuti speed wotozi mapurisa chive mamubata mudhoke naye kunoko muisei cheni ari kungotizei aitwei ari kutizei ndopekutanga aitwei chii chaita chinotizeva kuti aiswe cheni kuti adzoke kuofisi pangwa ndisina kuzwa bamboka handisaka ndakambozwa baini kuti munhu anozi tema munhende muteme iwo vototemere ka watema munhende wozobvunza kuti ndamutemerei ndizvamunedza kunditaurira kuti makangozi bata isa cheni bata kozobvunza maisa munhu cheni kuti wamuzi kodai makasungwa kuti unlawful chii unlawful arrest maisa munhu cheni hamusi kuzoti nyaya iyi munhu ari kuzvimaina mutozi bata isa cheni wototi hamusati mabvunza nyaya yacho ndei kutoisa cheni munhu wemukadzi kwakutodonhedza matodonhedza munhu pasi wanoenda pasi watokwana ipi nemakadonha pamusoro pake maitese kona nyaya yenyu pa toti nyaya yenyu ite clear isave nyaya yekuti wanga muda kutitaurira nyaya dzatsuro nagudu ai handizovamwe isu chatinoa izvo zvokuti nyaya yekuti tichisvike pairi nhasi tazwa kuise marondedzera makadai yakazopinda here mudare yedzimhosva kudare yezvimhosva kupinda ronge yakapinda ikazi chii tikanzi isusu budai neende koti ndokubva tikoshena chitiyambira kuti musazodaro remangwana ndopakapedza nyaya koti yakati chii neinjari inandi papa ndikunyepa ndizivi mapepa izwai pane medical report ka munhu akwara and up to today is evident kuti munhu akadini akakwarawo andi kuti mayo aroverwe padombo ndimi mama musunga uno ndimi mama muri mudzingirira handizo saka munozoendai sport free sei imi muri makonzera dai mai akapinda mubhazi zvakatsikwa nebhazi it was your problem because ndimi mama muri mudzingirira saka dare rinogoti mimi budai muende scot free hamuna nyaya asi munhu aremara uchirema icho pane here court papers to support that do you have any court papers mune here matsamba edare akakukliya imimi inini mapepa ekudare patakakriwa nawoshiti handina asi handinawo ndiri kumagweta kwake kwaakanga anzi nemagweta ake gweta rake handirei saka hamuna access kugweta rake why muine access kuinformation yegweta rake risiri rei ndiri kutaura kuda gweta rake rairepresenta iye ranga risikarepresenti imimi kana mamwe nemagweta enyu anorepresentani imimi haarepresenti chii uyu and my one ndeyekuti why mamuine so much access kumagweta ake imimi you took advantage kuwa mapurisa kwete saka chaikupai access kumagweta ake ekuti maikwanisa kudiscasa iye nemagweta ake
It makes sense. Handina kukwanisa kudiscussa nemabhizi ake asi mapepa makawana sei ataipiwa isusu tichidengwa kukhona pamusoro chakadini mataura kuti makasangana nemagwenja ake ibva manzi muvisi titange tambodiscassa tizwe yakamira yakadini magwenja ake uyu iye akudani right saka access imimi yekuti magwenja anomirira imimi neuyu muebhisemburi yamuawa ndoda kutaura choko pamberi penhande kuzoda kukwira kuti ndidzokere hatisi kukushora zvakaitwa kuti tikushora nyaya mafambisiro yakaita isu chatoda kuti tizive kuti uyu mai wazodzoke nhasi kunoku chawati wadzoke kunoku nhasi wari kungotei rubatsiro rwavari kuda because chiri kuti auye kunoku is because she was unfairly treated because ane injury iri kuoneka ichi gumbo rakaremara ende maconfirm and you confirm zveshuwa kuti ndimi makamubata mukamudonhedzera akadonhera padombo ari kutiza ndimi makamubata but at the end of the day mozi chikudai mukoti chiendei asi mai rirwadziwawo and that's a permanent injury kusvika afa saka manje mutozenda yakazvizikukoti ndo zvandiri kutsanangudza kuti ndine masefa acho andogunobudisa panapa aitwara nedzimwe ndabva muofisi magweta ndadifema bhiki chinogranda compensation handi lawyer chinodetermina injury kuti yakakura sei imedical report then that medical report ndiyo inoshandiswa necourt kuti court izokwanisa kugiranda kuti munhu uyu mukompensatei zvakati for injury yakati yakati. Saka imimi mapepa yamunawo kuti mune mapepa yakaiwa ini ndinoda kuti izvo yakati uyu ndoda 11,000 dare rakamupa here 11,000 kana kuti rakati hakuna handichazivi nokuti patakanzi imimi chamakaendera kukoti makaendera kukoti nyaya yekuti mamadaidzwa kukoti kuti uyu ati ari kuda 11,000 kwamuri ne11,000 kuna bhuruwe saka ndiyo nyaya hombe yamakaendera kukoti yecompensation aiwazve ndiri kuti bambozve munoziva pane nyaya yangu ndati chamakaendera kudari makaendera nyaya yekuti uyu anga akanga amhangara achiclaima kuti ari kuda 11,000 for injury ari kuda 11,000 kwamuri ne11,000 kune chii kune umwe wenyu saka ndosati kuti zvomakazoenda kudare dare rakazoti neclaim yake ndozvandikutsanangudza pamberi pedare ndichiti patakadzoswa kubva kucivil court hatina kuzopinda adzoswa uyu nemapepa ake because akanga ati kumagweta ake vanhu havakabvisa fa isu tikati hatina mbongeta tapinda mukoti ndokubvanzi nemagweta ake dzokerazve kumapurisa kwaruda unotangidzisa nyaya yako nemapepa ako ekwachiremba ndokubva adzokera mapurisa ndokubva tasamunwa kuti tiende kupenharonga kukoti ipapa handichazivi kana akaratidza mapurisa mapepa ake ekwachiremba because indaive mfumi ndokubva taenda kupenharonga kwakazodedzwa vana charangwa iva vandiri kutaura nezva kwakadedzwa kaunda iye vandiri kutaura nezva vakapa umbowo hwavo mudai ndokubva tatongwa nenyaya yekunzi nyaya taipomera kuti ndeyekumurovo mudari yekupenharonga tatongwa nenyaya yekuti takamurova umbowo hwaiswa nevakanga vadedzwa ndokoti payakati yawana tisina mhosva kudai neni zvecompensation yake kuti tichaziva panokuti musoro wangu utenderere ndepekuti hamungazi mune mhosva ivhu rakazvimba kudaro ivhu rakatenderera egbh kai pambo egb grievous bodily harm egbh saka mozi pagbh mozi hakuna mhosva shangamire handichazivi kuti inini semusungo handaizoudii imi wakaigara imba imi mai after maenda kukoti kuti kwakazvii kuti zvakanzi ndakapiwa mapepers kuti vandadzokere kwezva ndaenda nekunasa kuise 9 ndakasvika vakatonira mapepers ecompensation ekuendera kunasa ndakaendesa mapepa musi wa17 September 2017 zvese wazviona zvimacondition zvemadokta zvese zviriko kunasa tandichaudaidzirai dokta wedu asi ise 9 dzinoti tine maloya edu saka ndo pakatomira nyaya dokta wekunasa handisati ndadai so is right ambe maya because nyaya isati yapera saka nyaya izvainoita dzokai kuti kueastern highlands handiti
Mudzoka futi magweta enyu muchiri nawo here? Kana magweta enyu achiriko, magweta enyu ngaite follow up neEastern Highlands. Handiti nyaya yeclient yedu because kana mutotaura nenyaya yekuti pakatofirwa mafomu eNASA nechizvese iye admission of guilt on the part of Eastern Highlands. Kuti Eastern Highlands yakabvuma mhosva yayo, ndosaka uyu anga abvudza akombazetwa neNASA. Asi tauda kuti tichione kuti NASA yacho sei yange yakanyarara isisina kuzokombazeta munhu sekuti kwakaita munhu. Saka imi mbuya dzokai nemapepa enyu kune gweta renyu ngatichifola mune Eastern Highlands rione kuti nyaya yenyu yakazofira papi neNASA so that you get compensated. Because haisiri nyaya yedare redu asi tangoivhura hedu kuti tione kuti tibatsirane kuti aiwa handizvo dzoda kuva kuti masentiments kokuti wakazi tatazibatai kuti tiuraye munhu ayo handizvo asi tikuti isusu ngatidzire nenyaya iripo yekuti iyi yakatoenda kumakotsi ine process kumakotsi isati yapera. According to me process yekumakotsi haisati yapera. Saka imi midzokai kuti gweta renyu iri communicate neEastern Highlands renyuva Eastern Highlands process yakanga yatanga yaNASA nechi zvese zvaapapi so that imi mukwanise kuti kuyamarira. Because nyaya yemutaura nezvayo you are talking of 37 years ago. 37 years ago murongorwadziwa handiti matochirema for life. Ndosanotaura chiendai zvese anofanira kunga kutora taketa for all my expenses yo Eastern Highlands. But kana mukanyarara manje Eastern Highlands inoramba yakaita sei yakanyarara. Chidzokai kumagweta enyu mudi kana magweta enyu maona kuti haasi kudaro munozodzoka tokubatsirai. Kune magweta emadzimai Magweta emadzimai, magweta ehurumende, 8 vanokubatsirai kuti mubatsirike. Asi wakakuponda iti avaona okay tawaziwa hapana chakamusha ukaitwa kuti mukwara. Yes. Ndikubvunza kuti semataura ita mama kuti hapana munhu anganziuya kuofisi kuti ubude mubvunzo nekuti watadza kurapa wanaka obuda ichitiza. Ini nami murumbotizei kuti muzoti chii chachiromboitika yekuofisi kunyeperwa vakatondiwa kunyipaura ndekutakutiika watienda kona pasi ndiyakanonzika negumbo wade kuzivechitorisajeachinanombotika nekuofisi kaunda katobva kuofisi mukuru wemasecurity kutozoti mutora kumba ndokanisi kuzodzoka kumba ivo vavo ari kutonyemba zvese zvatiso Kaunda uri kaunda kafa kaunda marango charango chakafa iye akatotora certificate yangu yebasa charango chiri no it's okay chitenda ndakutaura kana masha yarubatsiro kwa madzoka tokubatsira izvi muone compensation for that. Yes time iye mutaura yenyu nekuti sinzwa noti wakafa kana chaitange haichabatiki. Asi chiitai kuti muchite zvokuti imi murarame upenyu huri normal kuti maexpenses amukusangana nawo Eastern Highlands inge ichita sei ichitadzisa zvinhu. No, it's okay.